Shalom, shalom, Commander Anna. Tasangana zvekare. Taura nezveshoko zveupenyu zvatambudza nyika. COVID-19. Tiri muna July 2020. COVID. Alright, ngatipindei mushoko. 2 Corinthians chapter 5 ndiri pavhesi ya 20. Naizvozvo tiri nhumwa nekuda kwaKristu Mwari. Saanenge achikukumbirisai, nesu tichikukumbirisaiwo pachinzvimbo chaKristu tichiti yananiswai naMwari. Hanzi tiri nhumwa, we are ambassadors. Pano pasi ndokunge kana uri muKristu ka hatisi kungotaura munhu wese. Ini ndakatenda kuna Mambo Jesu. Iwe wakatenda kuna Mambo Jesu here? Kana usina, tine video yatinayo ichakubatsira kuti upe upenyu hwako kuna Mambo Jesu. Saka tiri nhumwa. Pana Ephesians chapter 2 verse 6 inoti iyo takagara kumatenga tiri muna Mambo Jesu. Saka takagara ipapo nekutenda, by faith. Zvinhu zvemweya zvatiri kutaura izvi panyama zvinzwisisiki, asi ndezvemweya. Saka COVID-19 vanhu vari kunetseka, vanhu vari kufa, thousands afa. Muno muAmerica kana kuZimbabwe vanhu vari kufa, kuItaly kwakafa vanhu vakawanda, kuChina pasi rose kwafa hundreds of thousands. Asi muna Jesu tinotarirwa. Saka ngatidzokere panyaya yedu. Tiri nhumwa, ambassador. Ambassador zvinombofamba sei kana munhu uri ambassador? Kana munhu ari ambassador zvinofamba zvakadai izvi. Wakamirira hurumende yako uri kune imwe nyika. Kunyika ikoko mune maofisi enyu, diplomatic offices. Hurumende yemunyika iyoyo haibvumidzwe kupinda maofisi menyu vachisecha, nekuti maofisi enyu akamirira nyika kwaunobva. Pamunotumidzirwa kana chikafu, pamunotumidzirwa equipment, zvinhu zvamunoshandisa muofisi zvichibva kunyika yenyu, pazvinouya nendege zvinenge zvakakirwa mumabhegi nemumatrunk, inonzi diplomatic baggage. Havabvumidzwe kuzvibata vemunyika ikoko kwamunogara. Hazvisechwe, hazvivhurwe, hazvibatwe, hapana duty. Zvinongopinzwa zvakadaro sediplomatic baggage. Ndo inonzi protection. Saka isusu tiri pano panyika sema ambassadors. Pasi pano ndiangu ari kutonga Satani achishandisa munhu. Iko vanhu kuno vakazvipira kuti tinoshandira Satani, asi vamwe vanongoshandiswa nekusaziva. Ko isusu hurumende yababa vedu iri mukati medu, iri matiri. Ini ndini mumiririri. Pandinogara pamba pangu panomiririra denga, diplomatic office. Zvinhu zvangu diplomatic property. Mitemo, mirayiro zvandakamiririra zvinobva kudenga, ndokuna baba vangu. Ndiri citizen wekudenga. Ndo zvinotaurwa na Philippians chapter 3 verse ya 20. Hatizwe pano pasi, shoko rinoti pano tiri kutopfuura. Tiri kupfuura. Saka tiri panyaya yeCovid apa, ndiri kuda kukuratidzai. Chekutanga kuti musatye. Shoko rinotaura pana 1 Timothy, pana 2 Timothy chapter 1 verse ya 7. Kuti Mwari Baba havana kutipa mweya wekutya. Kutya ispirit, mweya. Musangoti ndinongotya zvangu, ndinongotya. Kwete, pane mweya. Kutya mweya. Havana kutipa mweya wekutya, asi vakatipa mweya wesimba. Tine simba, tine mweya werudo, kufamba murudo ishoko iroro. Shona inozoti nemweya wekuzvidzora, but haninyatsofarira ipapa wekuzvidzora, wangu kuzvidzora like self control, but richiri kunoti sound mind, pfungwa dzakakwana.
ndinotofunga zvakakwana, ndinoona zvinhu maonero ari right, sound mind. Handina double personality, handifunge, handichinje. Sound mind. Ndinomira mushoko, sound mind. Ndinoziva kushandisa shoko kurwisa muvengi, sound mind. Alright. Saka nyaya yeCovid ichivakatipa yatinoti strategy, maitirwo azvo kuti tobatsira vanhu zvakaita sei. Tanamata nevazhinji, watanamata nayo pazvinhu zvakasiyana-siyana nenyaya yeCovid zvekare. Ndichirangarira shamwari yangu, baba vake vane 76 years old, vane 76 vakange vabatwa nechirwere cheCovid vari muhospital. Madoctors akange atoti chitongogadzirirai, tikati kwete azviite, takatora shoko. Saka ndokuratidzai maitirwo azvinoitwa. Munotora shoko. Shoko rinoti kudini? Nemavanga mambo Jesu takaporeswa, Isaiah 53 verse 5. 1 Peter chapter 2 verse 24. Munogona kutora Matthew 19 verse 26 inotaura iyo chitizvo. Muna Mwari hapana chinokundikana. Vanhu vanokundikana, asi muna baba vedu hapana chinokundikana. Nemamwe maverses munogona kushandisa kana Psalm 23 verse 1, mambo ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Hatishayiwe pakuporeswa pautano. Psalm 103 verse 3 inoti vanoporesa zvirwere zvose. Munogona kutora mavhesi aya mambo Jesu pavaiporesa vanhu, pavainamatira vanhu, moverenga iyoyo. Asi hativerengere mumwoyo, tinoverenga tichitozvinzwa. Ndokushanda kunoita shoko. Nekuti kutenda, faith, kunouya nekunzwa shoko raMwari. Saka unofanira kutozvinzwa uchitoverenga shoko, musaverengere mumwoyo. Tadaro takatanga kubata mazwi akanga ataurwa nemadoctors nevamwe vanhu, nekuti vanhu vese havana kutenda. Mazwi erufu, mazwi echirwere, tikakansela mazwi iwayo, tikati ngaawire pasi asabereke chibereko. Tikati tiri kutaura chokwadi. Chokwadi ndichinoti chii? Nemavanga mambo Jesu vakaporeswa, baba vakaporeswa. Tichidaro every day taiwana report yaibva kuna doctors. Doctor omboti makidneys asina kushanda zvakanaka. Tichidaro so toita sei? Totaura shoko kumakidneys. Chero chinenge chiri problem, but day one munamato watakaita ndewekuti chii? Ndinosunga virus yeCovid iri mumiri memurume uyu, ngaibude nezita ramambo Jesu. Simba rekuporesa ngarifambe riporese murume uyu kuburikidza neropa ramambo Jesu. Tinogeza muviri wawo wese neropa ramambo Jesu. Tagamuchira nekutenda kuporeswa kwababa muzita ramambo Jesu. Haisi prayer yakareba, kwete. Vapora here baba? Hongu vapora, nekuti shoko rinodaro. Hatimirire kuzonzwa kunzizo, vatomuka pambedha zvazodai, kwete. Asi zuva iroro tanga namata sanhasi usiku, mangwana makuseni vanga vatochinja, zvinhu zvatochinja. Madoctors vakutoshamisika nazvo. Zvinoda kutenda, tinofanira kutenda zvinotaurwa neshoko. Saka shoko rinoti hatifambe nezvatinoona. Isu hatifambe nezvatinonzwa kana kuona, tinofamba nekutenda. Kutenda zvakataurwa neshoko. Ishe vakati mukakumbira munopuwa. Munopuwa rini? Ipapo ndopamunopuwa. Zvinhu zvemweya izvi hama dzangu. Musati inga havana kumbochinja, inga zvakutoita wese. Kwete, nyaya yemuonde musangano, nyaya yemuonde pana Mark chapter 11. Muonde hauna kuoma pakarepo, asi shoko raishanda rakataurwa namambo Jesu. Muonde wakatooma the following day, mangwana acho ndopakaoma muonde. Musanetseka mukaona kana zvinhu zvichitoita wese, asi munofanira kumira muri mushoko muchitenda, nekuti shoko izvo kwadi. Shoko harwiri pasi. Saka tinofanira kumira mushoko. Every day taiwana report inobva kuna doctor. Nereport iyoyo ndomanamatiro ataita, asi takanga tisati namata tichitaura nyaya yeCovid zvekare, kwete. Kana ari makidney toti kidney, kana kuri kurwadziwa toti kurwadziwa, kana musikova nzanza havana simba totaura kuti miri wavo ngauve nesimba muzita raJesu. Tagamuchira baba nekutenda, baba vava nesimba.
mangwana acho kana chinenge chataurwa ndochataidhila nacho. Zvecovid tanga tapedza nayo covid day 1 ratakanamata. Ndono manamatirwo azvinoitwa ndo strategy yacho izvozvo. Zvinoshanda kana pacovid kana pakensa kana pachii, munomira mushoko. Musazunguzike nezvamunoona, musazunguzike nezvamunenge manzwa maripoti amunopuwa na doctor. Ripoti yamunoramba makabata iripoti yemushoko. Ripoti yeshoko ndo yatoramba takabata. Saka hama dzangu, isu tiri maambassadors. Ngatikavhei mhuri dzedu neropa raJesu, takachengetedzwa. Asi pana Job 3 verse 25. Job anotaura chimwe chinhu. Anoti zvandaitya hama dzangu we ndo zvakazondiwira. Munoziva kuti here Job aitya. Aitya kuti vana vangu pavaita mabirthday party apa, pamwe vataurawo zvisirizvo, regai ndipe chipiriso. Aizviita mukusatenda, aizviita mukutya. Akavhura do iroro ndo rakazoita kuti muvengi amubate. Vazhinji havazvinzwisise, havazvizive. Job akavhura do ega rekuti muvengi apinde. Mukaverenga Job 3 verse 25. Muverenga zvaitika pa chapter 1. Job aipera zvipiriso asina faith. Hanzi pasina faith hazvibviri kufadza Mwari. Pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Job aipa zvipiriso zvake mukutya, ane fiye, asingatendi. Aisatofanira kutopa zvipiriso zvake. Zvipiriso zvaita aifanira kungoti vana vangu vakachengetedzwa naIshe. Kana pane chavanenge vakanganisa tinozongoreurura togadzirisa. Asi aida kuti aitozviita muadvance kuti pamwe vana vangu we, pamwe vana vangu vangazongofa. Zvaaitya, zvaaitaura nemuromo wake ndo zvakaitika. Musabvumidze kutya kupinda mumhuri menyu, mumba menyu. Covid haina simba pamusoro penyu. Imimi muri ambassador, makachengetedzwa. Covid kutopinda mumba menyu ndimi munenge maivhumidza, kwete muvengi, ndimi munenge matoibvumidza. Musatye, tendai shoko. Potai muchiita Psalm 91 year every day. Tati hativerengere mumwoyo ka, tinoverenga, tichinyatsozvinzwa kuti ndiri kuverenga. Muchidudzira mashoko. Muchizviita nekutenda. Kana manga muchitya, itai ndosunga mweya wekutya. Kunyanya wekutya Covid. Ngauende nezita ramambo Jesu. Mugara mushoko, muchitaura. Mufana kupora muchitaura choko. Muchiverenga mavhesi waya ndakupai mamwe. Muchiverenga every day. Nekuti shoko riri mumusoro mubrain umu harina zvibereko. Shoko riri mumwoyo ndo rinopa zvibereko. Shoko riri mumwoyo medu. Saka ngatirambe tichiverenga shoko kuti riite ripinde mumwoyo. Mukaverenga pana Joshua chapter 1 verse 8. Zvinonzi murayiro uyu, iwo mashoko iwayaya, shoko rakataurwa naJehovha, ngarisabva pamberi pako. Urambe wakaribata, uchiriverenga, wakaritarisa. Tinofanira kuva tichiverenga hama dzangu. Hongu kuva nefoni uchiteerera riri mufoni zvakanaka, asi poto uchibata Bhaibheri rako, uchiverenga, uchiunderline, uchiti mweya mutsvene ridzidzisei shoko. Zvese zvatoita tichitungamirwa namweya mutsvene, kunyange zvatataura zveCovid-19. Kana mapedza kunamata, moti mweya mutsvene taurai nesu pamusoro pesituation iyi, movhara maziso, moteerera. Tisangoita zvinhu zvedu tega. Shoko namweya mutsvene vanobata pamwe chetepo. Shoko ndiani? NdiJesu. Mambo Jesu vasati vaenda vakati, ini ndakuenda, ndichatuma mweya mutsvene, mweya munyaradzi. Ivo vanhu ndivo mudzidzisi. Vachakuyeuchidzai zvinhu zvose, vachakuratidzai zvichauya. Ndo guide, vachakutungamirirai. Saka mweya mutsvene vanobata neshoko. Hanzi avo vanotungamirirwa namweya mutsvene ndo vana vaMwari. Asi chirungu chinoti sons zvinoreva kuti vanhu vari machuwa, vanhu vakura. Ngatitungamirirwe namweya mutsvene pazvose. Saka ndikomanda Ana ndichiti hama dzangu, musadedera, musavhundutswa neCovid-19. Imakachengetedzwa. Kana muchida kuti contacta, namba dzedu dzirimo mudescription box umo. Moti contacta. Tichamira mushoko nemi, tichitenda pamwe chetepo, tichinamatira hama dzenyu, shamwari dzenyu dzinenge dzichirwara.
ingava covid kana chingava chiri chikana cancer tinomira nekuti tinoona kuti shoko nderi chokwadi. Baba vedu vanoporesa, taona kubata kwavo pakati pedu. Vanhu vakawanda vane matestimonies. Musanetseka. Covid hazvirevi kuti death sentence. Kana cancer hazvirevi kuti munhu atofa. Kwete. Chirwere. Chinofanira kuzviisa pasi pezita ramambo Jesu. Pasi pezita ravo. Iro zita riri pamusoro pamazita ose. Nekuti COVID-19 izita. Cancer izita. Saka tichasangana zvekare. Mupota muchiuya muchicheka mavideos. Tichange tichitaura zvatinenge tichipuwa naMweya Mutsvene, tichisimbisana, tichikurudzirana nekuti Mwari vanotida. Uye mambo Jesu vakatifira isusu kuti tive neupenyu, upenyu hwakazara. Chirwere handiko kuzara kweupenyu, kwete. Imbavha iyo muvengi uyu. Taramba zvirwere, tazviramba. Kwete, taramba zvirwere muzita ramambo Jesu. Komanda Ana, bye bye.